muri Zimbabwe ava vanosonjamisa vazviramba vanosonjamisa varamba vakati aiwa new currency hatidi isu tinoda new government zvamuri kuita zviri kulonja new currency it will never change the economy zvakamboitika kudhara ndo zvamuri kungodzokorora nokuti mabhondi mazimbabwean dollar aiwa zvese makangozama asi hapana kana change mune maplans amuri kuda kuita ndo vanosonjamisa sarapinda mumashoko vaya vakaposta paexendo pavo ndo pano kuti vosubscribe like utina on the bell icon anosvika mukomana nero achiti Zimbabwe needs political change, not a currency change. A currency is a bundle of trust and confidence. A currency is not a currency without confidence and value. Instead of introducing a structured currency, we need a conversation that produces a citizen-backed structured political change and a new government. A bond not by another name will not fix our challenges. A currency is a bundle of confidence, and confidence is a product of good politics and good leadership. Those who are vanosonjamisa chiti aiwa zig iyoka ingori rimwe zita rangopiwa kubondi noti apambonangana difference iri kungopinda ichangoluza value tongodzokera kwatakangobva. Muri Zimbabwe mashoko anosonjamisa aya chimbotudzai munoti kudii pamusoro pemashoko ataura ine mucomment section medu saka subscribe like tinotina on the bell icon pamwe chana updates anokupa pano paZM News Live.